Makadi baba. Tipe makadiwe munhu waMwari. Nyaya dzemamarriage dzinonetsa kaidzi. Anotambira mari mudzimai wako. $80. $80. Hongu. Ko akabvirei pabasa pamaishanda mese paitambira mari yakanaka. Zvitoneshamisa neniwo munhu waMwari kuti akandobvawo last year munhu August. Apa aiona mari 120 etikunda endetambira ini. Ndobva atada kuenda kwa80. Saka kwaanoshanda munokuziya. Hongu munhu waMwari asi handibvumidzwa kusvika apo. Nototi kana ndikasvika apo apa antopopota uya achitondishaudha achiti izvo mulungu wakawade kuti wandione ipapo. Saka kana akandobuda panze anogara 2 minutes obva aenda. Ndiri kunzwa kuda kudhomo boys rangu. Aiwa. Izvo zviite izvo. Ko kana ndikakuti anenge asiri pabasa unoti? Nekuti pandinomboendapo pabasa ndaimboendapo. Ndaimsvikira muchiona akapfeka uniform yake yekubasa uyezve neapron yake. Munoona shi baba. Ndakakutarisai kudai ndabva ndaremember dzimwe hope dzandarota. But in that dream now muhope imomo ndachitaura nemunhu akaita kunge imimi, but musiri imimi zvenyu, asi mamakafanana. But kuhope ikoko ndanga nchiudza murume wana ndichiona kuhope ikoko kuti mukadzi wako atori nemumwe murume waari kugara naye. Now, ndiudzei kuti mudzimai wenyu ano-offer ma-off days ake sei? Nechina. Achidzokera Friday. China anosvika kumanguvai? Anosvika kuma2. Friday anodzokera kumanguvai? Kuma3. Obva adzokera Friday chingani? Nguvai? Na3. Kuti nditi kudyiswa, kuti nditi chi. Look at me baba. Nditarisei. Batai hana yenyu katatu. Mwari ari kundoonesa kuti mukadzi wavo ari kugara nemumwe murume. But murume waari kugara naye ndemadzibaba. Anoshandira vanhu. Anonamatira vanhu. Because ndiri kuoneswa inene madzibaba ava vanoenda kunoshandira vanhu, but vanobva chiri China vachienda kuCharara. Vobva vanoswera vari kumasowe vachishandira vanhu vavo vodzoka kumba. Saka patime yavanobuda China ndio inobuda mukadzi wavo achiuya kumba achiti ndiri paoff. That's why Friday kana dzasi 3 anobva adzokera because vanenge vabva kuzambara. Saka baba vanoona mukadzi achingouya uya China obva ati 3. That's why paine time yekuti 3. Because mukadzi anenge akudzokera kuti baba pavanopedza zambara ravo vakushandira vanhu vosvika mukadzi apamba. Saka zvinogadzirisika iri ishe. Kugadzirisika? Zvinogadzirisika baba. Zvinogadzirisika. Notenda munhu waMwari. Imi manti mudzimai wenyu muri kumuda? Hongu ndinomuda. Imimi wai uchingofunga kuti munhu anofanira kuramba munhu wake imi? Zvamunoita kuti muone kuti mudzimai wenyu anokudaiwo here, endai munomuudza kuti asiye basa. Tinotenda munhu waMwari.
akasiya basa mobva maziva kuti ari kuda nezvemba. Akaramba mobva maziva kuti achuza madzibaba over you. But uyu murume akatoiswa mumbiya. Chandongoda kuzivisa ndeyekuti musapote muchiti mukanzwa problem yemunhu mafunga kuti munhu akapusa. There are a lot of things zvirinosaraunda situation yemunhu. Unongona kungotori musituation yakafanana nayo but yako haina ataura chete.